Makadiko vatariri Sly Media TV. Ndi mudara timi zvekare Timothy Tafumane wekwa Timina Bonzo. Tiri kusangana zvekare mune chimwe chirongwa. Tauya kuno kuRingeni kuGoromonzi kwa Chief Rusike. Tafambira nyaya inosiririsa zvikuru yemukomana anonzi Lekiasi Mirimi akangoshayikwa iri svondo mazuva apfuura. Akazowanikwa chave china asi akawanikwa ari mumvura mudhamu akasungwa makumbo nemaoko. Chinova chiitiko chakachamwadza vazhinji vemunharaunda yeRingeni pamwe chete nevekuLeicester havasikushaya kuziva kuti zvakambofamba sei, mukomana chii chakaitika kwaari. Saka taakuda kuti tichimboona hama dzacho neshamwari dzacho vanosanganisa vakoma nemabhururu ake anga achiwadzana naye, timbonyatsonzwa kuti nyaya iyi yakafamba sei. Makadiko changa makadii wanangu unokomana nedzinopara dzakaonekwa idzi makasangana nadzo ichokwadi. Imi munoitwa nezita? Ini ndinonzi Love Modumba. Love Modumba. Ndinogara muvillage munonzi Leicester Farm. Ichokwadi. Ukama wenyu hwakanga hwakamira sei? Lakson muvilimu taidaidzana sekuru nemuzukuru kugarisana. Saka inino semunhonda ino wadoro ndopanga uri musi wechisi ndobva ndaendawo kubvawo zvangu ndingu zvifambirawo. Makaenda kubvawo kunonzi kuLeicester ikoko. kuLeicester kune zvimashopu ndangoenda ikoko ndichienda kunotandarawo newangu sechisi ka. Ndakazoona mukomana wekumatomati achiuya achimhanya atanga takawanda zvikanzi kune munhu anyura kakutemo. Mukomana wekumatomati ndokupi kumatomati? Leicester. Kunonzi kumatomati. Hatongoti wakangorenda saka vanongorima matomati. Saka ndobva auya achimhanya. Akauya achimhanya patakati baba atanga takatona. Saka asvika ipapo zvikanzi kune munhu anyura nevamwe zvikanzi noiweyo nyaya iripo ka. Bata Mr. Dumbo. Wabata Mr. Dumbo anoita sei? Anofonera sapo. Chokwadi ndobva nditaurire nyaya yake mukomana uyo. Vandati aitsokere gandifonere chi? Ndifonere sapo. Sapo ndobva ndamufonera. Tanzwanana zvikanzi shamwari ona nyaya iripo kana uriko kwewewe uchitomhanya uri iwewe. Chokwadi ndobva ndaenda ndina kumbuta kanja takaenda takawanda nevanhu. Ndasvika ndamutarisa muguyo. Muchisvika makamutarisa sei? Makaona sei kuti munhu arapo? Ndakaudzwa neiye mukomana wacho manje. Iye ndokumuona. Inini changu kuenda kunobatsira. Sendaudza Sabu kuti Sabu kune munhu anzi akanyura kutema. Ndikuti masvika pamvura padhamu maitoona here kuti munhu uyu arapo? Ichokwadi. Ko iye akauya kuzokuudza iwe akanga amuona? Akanga amuona, anga aitoenda kunoteka mvura kutengeko. Panext paanotekera mvura. Saka anga aenda kunotekawo mvura ikoko. Akateka mvura yake akaona chinhu chiri pamusoro. Chinhu chiri pamusoro ichi. Ndobva ati fambe ndobva aenda. Hauna munhu haana kusvika padhuze. Ndobva aona kuti munhu ndobva auya achimhanya kwandiri. Ngatichitorei pekuti masvika padhamu paya kuti makawanda masvika paya chii chakazoitika? Chokwadi ndasvika padhimu inini ndakagara pasi ndikaimbira maoko. Ndiwani kuda kuona tikuzive kuti ndiwani tichiitira kuti vana vedu vemumusha. Ndiwani ndikaimbira maoko mangu ndikatsvaga danda rangu remuti wakareba ndikamira pakati pemvura. Ndakamira ndakadai chimudhonza nechimuti achiuya ndokubva asvika padhuze nei. Ndobva ndamubata. Mwana anga akasungwa zvimwe zvokuti anga akasungwa sei? Akanga akasungwa makumbo aya nemaoko aya. Ndobva murowa futi panapa pamusoro. Panga paine ronda? Panga pane ronda. Airatidza kuti akarohwa nei? Ndongoti tsvimbo like tsvimbo. Ndaimbira maoko mangu zvakare ndikationa shamwari ka inini chandaziva kukuburitsa munhu mumvura. Inini handito sei? Handikuzivi zvechokwadi because face yake zvanga yakaita asi ndinomuziva asi face yake zvanga yakaita zvainzwisa tsitsi.
zvainzwisa tsitsi nemasungiriro yanga yakaita zvainzwisa tsitsi. Chokwadi ndadzokera kuna sabhuku munhu ndamuburitsa mumvura zvikanzi raiti uchiona nyaya yako iripo iwewe mangwana toita sei totadaidza polisi yoita sei iwe pataenda kuna kansira akazonditeera vanhu vese watisa vaenda ndasara ndiri inini kurukowa kuya ndakasara ndiri hane vamwe vakomana anga sina bhoti ndakungoita zvinhu zvechiwindi mukaona vhidhiyo yacho soka imwe inokunzwisa itsisi apa ndanga ndakadhakwa ndakatopedzisira ndakuburitsa mvura makaita semakamisa pa ndakamungomutonza ndikamuchovhesa kunze ndikati munhu wese anokwanisa kuuya panapa achikwanisa kukuona ndo pakazonzwa naamai avo ndo wakazofonera amurewe kuti munhu wamukutsvaga imimi ndanzwa kuti kutembu kune munhu aita sei anyura zvechokwadi murewe ndobva azoita sei ndobva azoenda mangwana yacho kunoona ndobva asvika pamba pakansira ndobva azoenda nasekuru murewe kunoona ipapo masungiro yacho asi imimi semati mamuri sekuru nemuzukuru chokwadi pfungwa haina kumbopindawo here kuti havangadai vari sekuru vangu here vari kutsvakwa? No, sekuru havana kubvira watitaurira kuresta kuti ndine munhu wandikutsvaga akamita muona saka tazozvinzwa papaipai ndaburitsa munhu mumvura kuti no ndirekiasi akati muona zvandishaaone nyaya idzi kaidzi maenda kumapurisa hapana chabuda saka nyaya idzi kuti kadziisawo kumusoro zvakamira sei vanhu vapamwe vanokwanisawo kuzvinzwawo zvataitwa kuno vanokwanisawo kutibatsirawo isusu hapana chatinacho mungoziva kuti bando racho tiri munda manje nditoto nekushayika kwemvura kwapana yani chido chinenge chiripo but hatina saka tokutokumbira kuti vari kumusoro watitewo sei watibatsirewo nenyaya dzakafanana nedzidzi. Apa regai ndoda kubvunza mibvunzo miviri yakati siyana. Muri kutsvaga kuti kumusoro wabasa yerope yamuri kurubatsiro rwamuri kutarisira apa nderupi? Sisi kutarisira kwatiri kuita tikaonzwawo kuti kune n'anga kana muprofita kuno ndizvo tinenge tichinzi tisi takauraya tikanokanganiswa tasvika iti ichokwadi zvinoda nokuti takamonzwawo futi kahuma kakafanana ikako kuti vamwe vakanga vakusvika kuya nekuti vaiti vakomana varuku nevanhu varuku vakatsamwa zvekuti vari kuti vakaona vanhu vekuno ondochera chatanga saka takangonzwawo zvidu katonyeruka ikako asi isusu kuno katina bva takambotaura hedu zvinhu zvakadaro ndo patikazonzwa amai guru ava amainini ava vari kunzi vakachitaura kumba kwababa vamataurwa nezvava tikatora audio yavo tichivabvunza mubvunzo hongu vakanetsana nemurume wavo kumba kwavo kuti information izoita sei izobuda asi mukaona pachitaurika zvinhu zvakadai kuratidza kuti pane zvimwe zvinhu panofungaira pasina moto saka kahutsi kari kufungaira pane moto uripo samwechi behind hatinyazoziva kuti kari papi saka tatuti no isusu chikumbiro chedu tiri kutochema kuti dai tatakwanisa kubatsirikawo kumusoro ikoko vamene kubva kumapurisa kwacho amene vangakwanise kuzvifambisawo sei wotibatsira kuti kunge vanhu vanonyatsoinvestigata mashure emukomana tizive matsotsi nemhundi dzakaita zvinhu zvakafana neizvi kuti nharaunda yedu ita igarisike zvakanaka ndo kukumbira kwatikuita kutiwo imimi munombofamba makasiyana-siyana nechirongwa chimwe ichi kune ana godobori vanozvigona kune n'anga dzinozvigona kune maprofita anozvigona pasina kuti tazonoita violence navanhu veikoko hatidi izvozvo tatodaidziremo kuti vanhu vakadaro kana varipo vachinzwawo vatibatsirewo kana vanhu vanozvigona kuti zvizongobuda svega pachena kuti akaita zvezvi ndeuyu akaita izvi ndeuyu ende nemhosva yake kuti isusu tisare takagara zvakanaka munharaunda yedu. Aiwa ndizvozvo tinotenda zvikuru mukanya. Ndinotenda zvikuru mukoma wangu nekuuya kwamaita. Tine urombo nekurasikirwa chiitiko ichi chinosimudzisa zvavo. Takarasikirwa negamba mukoma wangu murume yanga iri gamba. Takararama naye makore akawanda kubva titozouya munomu tizogara munomu tiri vadiki. Saka ranga riri gamba redu anga tori comrade. Angani makore mangani? Tikatangani makore mangani? Angani 40 ndo akazofa saka tadizwa ne almost 23 years tiri muno saka takati mayouth strong youth naye hondo dzedu dzeminda dzinosvika tizogara muno tizosvika pari runasi munhu totorangarira zvekuti tomurangarira mukoma wangu tinongoti adai angazora ngembogara asi mapuriso nevamwe vari kunzwa vatibatsira kuti tingakunde sei situation yakadai yakasangana nayo.
Mukadiko mukoma. Imizita ndiya. Siteroberekwa ndinoitwa Zvega Kupamba. Mukama wenyu wanga wakamira sei nemuchakabvu? Yanga iri shamwari yangu pedyo. Alright. Tanzwa zvakanyanya kuti pakauya mukomana akasvikirawo kumba kwemukoma wake, asi akazobva zvake maakugara mese pausarira hwenyu. Makagarisana sei nemukoma? Taigara zvakanaka nekuti zvakaitika pakavharawa nechikoro akangouya kuzotanga kunogara kuno holidays, asi kwamukoma wacho akangorara zvinenge zve2-3 days kuti akupedzera seshamwari takugara tese tichibika tese tichiyana zvese kana hembe dzekupfeka tichipfekedzana tichigara zvakanaka pasina na problem. Ko pakuzoshayikwa pakapa makapesana papi chaizvo sevanhu vaigara vese? Pamakapedzera kuonana kuti makaonekana sei? Muitikiro wazvakaita mukoma wangu, zuva rekutanga tisati tasvika kushayika kwakaita, zuva rekutanga akabuda achitirega ndimboenda kuchimbuzi, achibva asangana neshamwari yedu inogarawo kuLeicester kuva anonzi Nyampipo, akarima mapotatoes. Zvikanzi handi unondibatsira kunochera mapotatoes. Zvikanzi mira ndudzi shamwari yangu kuti ndozvanda kumbonoita zvikanzi aiwa unenge watinonoka handi tinochera mapotatoes. Abva wazouya kwakumanhero masivi ndikati shamwari ndombudirawo munoita here usinondudza kuti shamwari ndangoenda kukati ini zvandikugara newe ukazowana zvakuwana ndozokwanisa kuudza hama dzako kuti abuda achiti ari kuenda kupi zvinozobuda here. Abva andivharavhara wakadzoka nepocket remapotatoes inga ndauya nechikafu ari ndotongwavha ndikati hapo watotengesa rimwe poketi bvadakutomwa masupa kuti nyaya pera. Mangwana acho akabuda achingoti rega ndimbonoona mwana wake muhombe anonzi Taonga akapasa grade 7 ari kumarondire, akapasa grade 7 zvikanzi akuda kudzokera kuchikoro rega ndimbonomuona sezvo ndine mari yake yekuti azotenga mabhuku nemabhegi zvokushandisa kuchikoro. Ndikati zvakanaka. Abva abuda haana kuenda ikoko, abva ati kuMilford, abva azozoka kuma9 AM dzeusiku. Ndikati shamwari zvandava kutsura nezviro zvedu ndozvawangoita kuti zviri kumbofamba sei. Zvanzi shamwari kuMilford kune munhu ane mari yangu, saka ndivanga ndaenda unoona, asi munhu waye haana kundipa mari yangu. Ndikati alright, no problem. Chikafu chandakusiyira idya tirare. Pandazoona mwana wacho patakshop ndikati baba wako ariko ungochipo wabvunza, vaenda waona napo wataurana zvakataurana achibva aita titarara. Third day Sunday yacho yaakazoendera akangobuda achiti rega ndimbosvika kumba kwawo kwamureva kwamudhara kwamukoma wacho Mr. Mirima. Handauziva kuti haana kusvika ukoko, akabva aita ati kuLeicester. Ini ndagara ndikati mwangu ati ari kuita ari kuuya maimanje kandimirire kana auya tozotanga ona toita sei. Ndione kuti dzatokumaneni munhu asi kudzoka yabuda kuma6 pasi 6. Ndinoteera kumba kwacho ndinobvunza kuti ngomana asvika here, chibva ndasvikira kuna Maiguru mukadzi wemukoma wacho ava vamureva. Zvikanzi naMaiguru wacho kunoka haana mbosvika. Pandatoita kuti mwangu haana kusvika kunoka, ati asvika kumba ari kumbosvika kumba. Ndadzoka pamba ndikati ndichimumira kandiwache bhutsi dzake dziya dzaakanochera mabhutsi dzasviba sezvo zvikoro zvauda kuvhurwa ada kudzokera kubasa. Bhutsi dzake dzakasviba pandawacha dzake nepeyawo yangu yebhutsi pandayandika ndikati mwangu achawo ndagara ndoona kwatodoka dzatokuma9 munhu asi kuya. Ndangorara ndichiti pamwe arara kweshamwari yedu anonzi Nyampipo kuLeicester koko akambonochera mapotatoes. Ndarara. Mangwana acho ndopandakasangana nemukadzi wake maitaunga nemwana ndikuti akapasa adakuenda zvikanzi umwe wako ari kupi, zvikoro zvada kuvhurwa, mwana ada kuenda form 1
kune chikwereti chikuda kubhadharwa kuti marizosi atorwa akwanise kuenda chifumwa vachitondiradza mapepa acho ichichi. Ndikati mukomana hanzi kuziva, nditofungidzira kuti pamwe akaenda kwaNyamupipo. Ndikati oi nhamba dzake foni yangu haina airtime, mumufonere mutifonere Nyamupipo wacho kuti eleke asakasvikira. Pandafonera Nyamupipo akati haana kumbobvira asvika kuno. Ndikati saka angava akaenda kufa. Ndikati pamwe akaenda kuchikoro kuMelford pakati atera chikwereti. Saka pamwe ndokwanda kumufudzira kuti ari mangwana acho makuseni wakafumira mukadzi wacho mudiki wanga kugara naye akazosheka achigara naye achinzi ndiye akazoenda kuMelford kunotarisa kuti ari kwere kuMelford. Uyu muhombo wacho achitondiudza kuti handira kuzoenda nekuti kwakaenda maimiri. Ndikati zvakanaka ndizonzonzi kuMelford kwaendwa but hapana mukomana runzi anambobvira aita asvika kuno ndatonoona. Saka zvinondiita ndinofambire roita nditozoona same day iroro mukadzi wacho mudiki akabva kumarondera nemota achibva asvika pamapedo achibvunza kuti ko maoko haasi kuwanika zvekufamba sei. Ndikati nazi kumboziva ndo mafambiro azvikaita 3 days kusvika ipapapa asi kuziva kuti mukomana zviri kufamba sei. Ndiri kuti pamwe akauya kumarondereko kanza suzi kukuzonzwa kuti ndo zvaitika izvo wakazozvinzwa kuti mukomana awanika. Kuti mukomana awanika ndakazozvinzwa yaFriday nekuti akabudiswa mumvura iri Thursday akarara ari panze. Friday mukoma wacho kwakazoenda ndowakazomuziva nekuti vanhu vanga vari kukulesa vatadza kumuziva nenyaya yekuti anga akakwara akapondwa musoro nechiso kuti anga asisatozikana plus nekugarisa ari mvura kubva Sunday kusvika musi wechinewo ozozikanwa yani yaFriday apane nguva. Saka vanhu vakatadza kumuziva. Saka pakanotorwa mubhodhi wakatosvika wapo ukamuona kuti ndoshamwari wanga usipo. Handisipo nokuti ndandabuda neshamwari yacho ishamwari yedu yake ishamwari yedu tese yekuLeicester icho kumakoye shamwari yekuLeicester mapotitozi shamwari yekuLeicester uko haana ari kutaura kuti vakapedzera kuonana papi vakapedzera kuonana iroro je randikudza kuti vakaenda kunochera mapotatoes vasina ndopa vakapedzera kuonana kupa akazobva achiti akati ada kuenda kumba kwavo asi ndobva aenda kuLeicester. Hapana here ari kutaura kuti akamuona vachisvikira varipo vari kuti vakamuona nekuti akaenda kwambuya wacho kunonzi kwaPraive vaitsanangura achiti ndakamubikira sadza achibva aone achiti ndakuenda kumba vakamuperekedza hanzi zvekuma11 vabva vamusiyira panonzi paNyamasanga vachitoona kunge aiuya kuno iye achibva adzokera dziri 11 dzenguva dzemakuseni. Aiwa tine urombo zvikuru mukomana nekurasikirwa nesavira wenyu inonzwisa tsitsi zvikuru. Saka izvozvi munonzwa sei semunhu anga achigara? Nanhasi handisaenda kuzvitambira ndichingofunga kuti pamwe ndikurota achauya mwangu ichangomuona abudikira pamwe vaiga munhu asiriye kana kuti ifirimu hasati ndatombozvikamuchira nayo chiri ronzwa kurema zvekuti kana pandomuka makuseni ndoto ndinekakubatikana kandoita kuti shuwa here mwangu atoita chokwadi. Mazvinzwira inyaya inosiririsa yekuti ukanyatsofunga kuti zvakafamba sei. Munzi vamwe vachitotaura kuti nanhasi tiri kutongofunga kuti pamwe kunongova kurota hama yedu pamwe takaviga hama isiriyo tichangomuona mumwe musi achifamba. Ndochiitiko chakaitika kuno kuringeni Goromonzi kwaChief Rusike mukomana Lekias Mirimi akashayikwa iri svondo akazowanikwa musi wechina akanyura mumvura akasungwa makumbo nemaoko zvese zvichiratidza zvakare kuti musoro unogona kunge wakanga wakapondwa zvekare. Vatariri inyaya yasiririsai pano paSly Media
muri kuona nhamba dziri kubuda paskirini idzo. Mungade kuda kuziva zvakawanda kana muine pamwe zvamunozivawo vatombotaura dzimwe hama dzikati dai tawanawo anogona kuti rifeyawo kune muprofita kana n'anga inogona kuita kuti maybe hama yedu tigone kungonzwisisa kuti zvakamira sei. Nhamba ndidzodzi dziri kubuda paskirini, munokwanisa kufona mukatifonera togona kubatsirana kuti hama idzi dzingabatsirikanawo sei. Tatenda zvikuru.